Mhuri yeZimbabwe, mukomana anonzi Morgan Komichi azonyatso kubudiswa pachina kuti aiwa unhu hwake ava kuzikanwa, repetition yake yava kuzikanwa nokuti zvinonzi aiwa Komichi anoinfiltrata kuna Sikhala obva konzeresa Sikhala downfall, obva pedza career yaSikhala in political field. Mhuri yeZimbabwe, aiwa zvanyatsobudiswa pachena. Asati mberi nenyaya iyi, nokurudzira bva wasubscribe, wolike, woturn on the bell icon kuti rambochiona maupdates anokupa pano paZim News Live. Nokuti nhau idzinobuda dzichinzi Morgan Komichi has infiltrated job with Sikhala's broad-based mass democratic movement. Critics argue that this association has diluted the momentum Sikhala initially gained upon the release in January. Sikhala, renowned for his role in launching the MDC 99 party, unveiled his new political initiative during a press conference in Harare on February 8, 2024. Savachetera mberi vanoexplaina influence ya Morgan Komichi party kana kuti political field ya vawiwa Sikhala. Savanoyanyira vachiti, similarly, Brighton Mutebuka, a UK-based Zimbabwean lawyer, expressed concerns about Komichi's perceived political bankruptcies, negatively impacting Sikhala's reputation and popularity. Mutebuka argued that Sikhala's association with Komichi would only deplete his political capital, describing Komichi's political gospel as hollow and emphasizing the potential risk of aligning with someone who has fallen out of political favor. Sandozo vari kuchiexplaina chiti aiwa Komichi ndiye akatokonzeresa kuti aiwa vaSikhala vapere career. Komichi anoinfiltrata okonzeresa division mupati. Samhuri yeZimbabwe vanoexplaina chiti Komichi kubva kudhara nyange kubva kuMDC kuTCC ndo vaingoinfiltrata vachiparadza. Mhuri yeZimbabwe ndo nhayo yandatoenda kupakurirei chivotudze mafundo yenyu munoti kudii pamusoro penyaya iyi. Pinda comment section medu, amusangana kusubscribe, kulike, shona on the bell icon. Kuti muchiona maupdates anokupa pano paZim News Live.